Vadiotari tasvika muchikamu chekupedzisira tiri muchirongwa Mai Chisamba Show. Tinokutendai nokunge muchingotandadzana nesu pazvikamu zvimwe zvataita. Tabata nyaya idzi dzakakura. Ndoziva kuti ikoko kwamuri pada pane zvimwe zvamatosumudza imimi. Takuudzai kuti iyi nyaya iyi ichazoenda kustudio. Nhasi tatangotora nyanzvi dzedu nekuti tanga tichida kuti tidzike nayo. Asi iyi zvino muchikamu chino pane zvimwe zvatiri kufunga kuti hatinonyatsobvuraudza senyaya dzekumakereke, senyaya dzekumasports, kumitambo uko makasununguka here imi? Kune imwe mitambo iri kubva yaita zvisiririzvo zvokuti kuti uende nemunyarikani, kuti uende nemudikano wako pamwe hamunyatsonzwa zvakanaka. Kuchine tumutambo tushomanana twakanga tichimboitwa nevaya veganda jena kare zvakaita kunana cricket nekumwe kwakadaro, pamwe ndo kunoendwa. Ko kunana bhora uko takasununguka here kuenda? Kumakereke uko takasununguka here kuenda? Ndoda kuti muwedzerewo nezvimwe zvamune muchifunga. Ndombotanga newe Tandi kuti vanhu havana kumanikwa here? Ndingati Mai Chisamba nofunga izvozvi nyaya dzatiri kunzwa dzakawanda ndedzevanhu vari kuchinja makereke. Nhasi ari kwangana, mangwana aakwangana, kuswera mangwana aakwangana. Dziri nyaya ukada kunyanyisa kudzitarisa inyaya dzekuti kumakereke uku kunoitwa zvimwe zvinhu zvinombunyikidza vanhu. Kumbunyikidza uku kungave nyaya dzatanga tichitaura dzepabonde, kuti dzimweni dzenguva madzimai akaenda kumasvondo uku zvinogumisidza zvasvika ikoko. Ndofunga nyaya dzatiri kuverenga mapepanhau tiri kudziona dzakawanda. Kozotizve dzimweni nhambo Mai Chisamba, madzimai asina kuroorwa kumakereke uku kuri kuvanetsa kazhinji kuti vaende, nekuti kutori nemamwe makereke ekuti mudzimai haakwanisi kuita zvimwe zvinhu mukereke nekuti haana kuroorwa. Asi Mai Chisamba tikatarisa nyaya idzodzidzi, vakadzi vanenge vasina kuroorwa vakagara variko, vacharamba variko. Saka toita here makereke anonzi aya ndeye madzimai asina kuroorwa, vozvipindira vari pavo vega? Saka ndo zvimwe zvezvinhu Mai Chisamba zvokuti madzimai dzimweni dzenguva kana asina varume haasununguki kuenda kumakereke. Maita zvenyu nokutaura zvakadzama izvozvo. Kana iri kereke inonzi kereke ndeyaMwari, Mwari havasaruri. Asi ndinoziva mutsvakiridzo neongororo yatakaita, tinoziva kuti dzimwe nguva mune mapato zvakaita kunana ruwadzano uku, kuti pamwe zvakadai izvi pamwe zvakadai. Asi chechi chaidzo dzinogashira munhu wese, dzinopa vanhu vese mukana. Kunotori nemamwe atingati maguild anotonzi ndesingle women kana kuti single parents. Inde mune even maruwadzano macho mune pekuti vanoda ruwadzano rwakati, vanoda zvakati. Izvozvo zvakanaka zvinosunungura vanhu. Kwete kubva taisa mutemo wokuti munhu asina murume haangadiwe kuno, murume asina kuroora haangadiwe. Hatitonge izvozvo nekuti shoko rinoti regai zvikure pamwe chete, zviyo nesawi Mwari vanosarudza vega. Asi hatisi kupa mutemo wechechi. Chechi nechechi inoita zvainoda. Mai Chisamba yabva yanditi rwadzei zvakanyanya nekuti ini ndiri mwana wechirikadzi. Sapataura hanzvadzi yangu ndabva ndadzimbirwa zvakati nyanyei kuti kunyange muri kutaura Mai Chisamba kuti kunonzi kwemawisimo kwechi madepartments ariko Mai Chisamba, asi aya yamazita, but zvazoitwa kuseri kwedepartment racho kando zvine dambudziko. Nekuti kana wazoti mapedza kuti mune mawisimo ari kuenda kumusangano kwega, asi mufundisi paanomira kutanga kushumira kuti unofa usina kuroorwa wakadaro unenge wakatukwa naMwari, department ririmo asi mukadzi wacho akushumirwa futi arimo. Saka department kuva nezita akutorina basa, kutoshayiwa zita, asi vachinzwa kuti tauya kuimba yaMwari hatina kuvinga munhu, ndo zvakakosha. Izvozvi tine shirikadzi dzekuti kana kuti vauye so Mai Chisamba vachimhorosa vachisamba wakasununguka kungoti ndibaba wekuchechi kwangu, imi hamuchatosununguki. Saka shirikadzi dzakutadza kusununguka kumhorosa vana baba vekuchechi, kusekerera muchechi, dzakugara dzaita sedzakafundumwara nenhau yekuti munobva matowana zano kuti ada kuti torera varume vedu, kuti mokanganwa kuti nerimwe zuva muchashayikirwawo nemurume zvichingodaro, kuti hazvi hapana munhu anomboita, hakusi kuti munhu anoda. Mwe akashayikirwa, mwe akarambwa achitodawo chaizvo, ndokungopedzisira ane sarudzo yekuti ndoda kugara ndakada. Saka inini pandinapo pamwoyo pangu ndepekuti haisi nhau yedepartment kuti ririko rinogamuchira shirikadzi, but kana kuti masingle mothers, but zvaitwa zvacho muchechi ndo zvinotaridza kuti muri kuvada here
kwete kuti mavatumidza zita mavada here kana muchivada muri kuvaitise chii kana paine chigaro chikunzi chai3d achibatwi nokuti haana kuroorwa. Pamwe kusaroorwa kwake kunotomupa nyaya yakanaka yekudzidzisa kuti ndakatadza kuroorwa nechakati nechakati, vanangu mukasadai. Saka anotoona chidzidziso chakatokosha kupfuura baba namai vari kunakira kuchechi asi kumba vabva vatukana. Mashoko makukuta ari kutaurwa wadi watariri mukuzoona sei pana panyaya tinodzorwa sei zvazviri kunzungu nekunyimo. Baba vari kuti kana tiri kumasangano ngatigashiranei tisingatarise tisina nhongwa, nekuti ngatimbotorai sechitendero chechikristu icho tinogara chitaura nekuti pamwe ndo chatinonyanyonzwisisa. Asi kana tiine shamwari dzedu dzezvimwe zvitendero tinoda zvakare kuti mupote muchiuya kuchirongwa muchitibatsirawo. Chitendero chechikristu chinotaura kuti vanhu vese vakatadza, hakuna kana mumwe chete asina kutadza. Zvino kana vanhu vese vakatadza ngatichigadzirisanai tibatsiranei pakutadza kwedu. Nyaya yekumanikwa chinhu chingaperere chekuti rimwe zuva, umwe mwedzi, rimwe gore, chimwe chikamu cheupenyu munhu anosununguka kuti ndakuenda kukombi, ndakuenda kukereke, ndakuenda kumusangano, ndakuenda kunharaunda. Kana ivava vanokwikwidzana mumatongerwo enyika tichionawo vachiita zvinoitwa kumhiri kwemakungwa uku kuti awa tine urombo mara hamuna kugona kubudirira, asi tiri tese zvichagoneka here izvi? Mai Chisamba, dzimweni nhambo unomboti zvichaitika here, tichazvigona here? Nekuti kazhinji zhinji kachona tikada kutarisa mabva mandifungidza paiitika nyaya dzesarudzo idzi dzisati vanhu vachiri kugadzirira sarudzo, madzimai aitukwa. Mai Chisamba, aitukwa chitutsi, aitukwa zvekuti ukazvifunga chero iwewo mupfungwa mako wanga wachifunga kuti ndinodawo kuzokwikwidza, haufi wakakwikwidza. Saka ini ndinoti zviri kuda kubva matiri isusu tambotaura kuti mutemo uriko ngatiushandisei. Domestic Violence Act yakaiswa Mai Chisamba kuti igadzirise nyaya idzi, iripo ngatiishandisei. Asi pamusoro pazvo isu sevanhu ngatidzikamisei ndangariro dzedu. Kumakereke vanhu mazuva ano vazhinji vari kuenda kumakereke. Mai Chisamba, tiri kudzidzisana chii kumakereke? Vana vari kukura ava kuzvikoro, zvii zvatiri kudzidzisa vana kuti vawanikwe vari vanogara munharaunda zvakanaka nevamwe vanhu vachiremekedzawo vamwe vanhu? Mashoko makukuta ari kutaurwa nai zvekungoti mukadzi ada kuita chinhu hanzi pfambi, murume ada kuita chinhu hanzi ari kutsvaga vanhu. Mufunge kudanana hakusi nyore sezvatingangotaura pamawhatsapp papi kuti vanodanana naningi, vakadiwa naningi, uyu hazvisi nyore kudaro. Ngatiremekedzanei. Shoko ramuda kukanda kumusha baba. Ini chandinotenda ndechekuti hakuna chinhu chisingaperi vadiwa vateere pamwe chete nevari muno. Kana upenyu hwomunhu Mai Chisamba hunopera, munhu anosvika paanofa. Zvareva kuti zvatiri kukurukura izvi zvinopera, asi pane zvinoda kuti zviitwe. Chekutanga, madzimai nevasikana, hama dzangu, tangai kuzvigamushira moziva kuti makakosha pamuri uye makakosha pamberi paMwari. Makasikwa nemufananidzo waMwari vachitoziva ramangwana renyu. Ivai nezviroto, mozviteera, mozvizadzisa. Chechipiri, zvigaro zvainzi hazvitorwe nevanhukadzi zviya mukatanga kuzvitora, ndipo paipa muchatanga kuti kana mako vakatoeredhepa chechipenyu muchatanga kuti aiwa madzimai akawanda, saka makomba emadzimai ngaaite 10, evarume vashoma ngaaite 5, nekuti maane izwi rinogona kunzikwawo. Uye mapoka ari kurwira madzimai aya ngaasamirira vana Mai Chisamba kuti mutakure mhaka dzenyu muchiinda nadzo kwavari, nokuti pavanozoya nadzo makuya nadzo kuna vachenjerai kuti maichenjerai vati makuya makagadzira, ndakafumbawo zvibhakira kare, ndakatokunga nekuti hondo. Ngavagare vawaridza zvinhu kuindastiri uko zvamakutora vasikana muchiti muri kuda mapenda, muri kuda mafita, vanenge vachichinjira papi, vachipfekera papi. Ministry yobatana nemasangano eyo zvoongororwa zvese izvo zvisati zvaenda. Imimi vanga vachitandadzana nesu nyaya yekumanikwa iyi maiona sei? Imi muri kumanikwa nani? Zviri mumhuri here? Zviri kukereke here? Zviri munharaunda here? Zviri munyika here? Hero jira kufuka kana kuwarira. Tikataurirana chokwadi, zvinhu zvedu zvinofamba zvakanaka. Ngatiraramei sedunga munhu, kwete kuti munhu ararame sachikavhizu. Regai nitore mukana uno wokutenda nyanzvi dzanga dziri pakati pedu dzanga dzichitaura zvakanaka. Baba chenjerai, tinokutendai. Tinovimba kuti Mwari vacharamba vachingokuwedzerai uchenjeri. Tariro, tinovimba kuti Mwari vacharamba vachikupai ruzivo mukati mebasa renyu. Zvakadii shamwari dzangu nehama dzangu kuti tisangane zvakare pane imwe nhapitapi zvondronouya. Mai Chisamba Show, ndini wenyu Rebecca Chisamba.